Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, I really do not know how you convinced me to say this. Maybe mandishandisira mushonga uyo waita kuti ndinge ndichizokuudzai secret yangu. But kunyangwe ndichida kukuudzai secret yangu, moyo wangu uri kuramba. Secret yangu mukoma yakamira sekudai. Moyo wangu unorwadza nekuti ndava nemakore ndakangochengeta secret iyi mumwoyo mangu. Zvinhu izvi zvakaitika muri muna 2008. Muna 2008 mwana wangu uyo wandichati Tariro ainge aine 21 years. Shungu dzake dzainge dziri dzekuti ange achizodzokera kuchikoro. Ino ndainge ndichishandira umwewo murungu wangu, murungu mutema, ainge aine mari dzake. Basa rake rainge riri rekuunza matiles kubva kuItaly. Vaita mari, vainge vaine imba yavo yandichati yainge iri kuBorodale. Saka mudzimai wacho akazoshayika mukoma, akati aenda kumusha, even though vainge vaine vashandi. Ipapo rufu rwakaita sekunge rwainge rwamudana. Aenda kumusha, akangobuda achiti ari kuda kumbofamba, kumbofurwa nemhepo. Akazotemwa nenyoka, akafira kumusha ikoko. Zvinova zviri zvinhu zvakarwadza vanhu vakawanda. Kana ini rufu rwake mukadzi iyeye rwakandirwadza. Ainge ari mukadzi wechidiki asi aitondibata zvakanaka achinditora saamai vake. Ndakaramba ndichingoshandira murungu wangu. Ndipo apo nerimwe zuva murungu wangu paakazondidana kuofisi kwake because aishandira pamba. Ndakaenda kuofisi kuya ndikatoti zvimwe kuda ava kuda kutengesa imba because ainge akamboti ainge achida kubuda munyika nekuti rufu rwemukadzi wake rwainge rwakamurwadza. Saka akati kwandiri, kana musingade kuti ndinge ndichibuda muno muZimbabwe, akataura zvake achiseka akati, mondipa henyu mwana wenyu. Ndikati zvinoita here, plus manga machema mudzimai wenyu nguvai ipapa, because this was almost 4 months later paainge ava kutaura zvekuti anoda kuti ndinge ndichimupa mwana wangu kuti ange achizova mudzimai wake. Saka akabva achizoti mari yaainge ainayo yainge iri 20,000 US yaaikwanisa kuzoshandisa pakuroora mwana wangu. At first mukoma ndakaramba ndikati mwana wangu ndingaita wekuroodza nenzira dzakadai vanhu vasina kana kumbopfimbana kutengesa kamwana uku. Asi ndakaona kuti zvainge zviri nani. Ndakatarisa upenyu hwandainge ndichirarama, upenyu hwairaramawo baba vake vachingoshanda vachingoitawo zvimabasa zvekiya. Neniwo wacho mararamiro acho awo andainge ndichiita ainge achitondirwadza. Ndikati mwana wangu achagumisidzirawo azongoitawo house girl saamai vake. Izvo zvaanotaura zvekuti anoda kudzokera kucollege handione zvichizoitika ini. So ndakabva ndachizobvuma ndikati zvino ndichataura nababa vake. Handizivi kuti baba vacho vachabvuma here. Akabva achizoti kwandiri ndaisafanira kuti ndinge ndichiudza murume wangu first, iye aida kutanga ambotaura nemwana wangu, then kana kuri kunzi vakadanana iniwo ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvinoita kuti vange vachizotanga kufambidzana. Saka ndakazotanga kuenda kubasa nemwana wangu, kuri kuda kupa bosi vangu mukana wekuti vange vachitaura nemwana wangu. Iye airamba achiti ndine boyfriend yangu, achingoti ndichavaudza mama. Saka ndakazongomupa go ahead yekuti ange achiita zvokubata mwana wangu chibharo. Ndakangobuda mukoma ndikamusiya mwana wangu nabosi vari vaviri. Akabva amubata chibharo. Ndikasvika ndikaona mwana ainge akagara panze achichema. Ndikamubvunza kuti kochii chainge chaitika. Akanditi ainge abatwa chibharo nabosi. Ndikatanga kumurova ndichiti hauna hunhu, ndiwe wakonzeresa kuti vange vachikubata chibharo. Manje baba vako ndikuda kuvaudza ende vachakurova. Saka ndakazomusiya mwana ndikati unoda kuenda kupi? Iwe waita bonde nemunhurume, ndekupi kumba kwaunoda kudzokera? Ndokutotanga kufambidzana kwavo kwavakaita vakatizisana. Ndakatomboita mazuva ndichienda kubasa ndichingomuchikidzira chete ndichimuudza kuti
kana ukangoda kudzokera kumba chete baba vako vari kuti vanotoda kukuuraya. Ndakazonotora vatete kumusha, vakauya vakatanga kugara nemwana wangu nemurume wake mutsva vachironga nyaya dzekuti vange vachiuya kuzozivisa, asi baba vacho vainge vava kutozviziva. Ndainge ndakavaudza kuti mwana ainge atizira, asi zvekuti zvainge zviri zvinhu zvandainge ndakaronga ndainge ndisina kuvaudza. Kana amount handina kutovaudza kuti ndiyo mari yainge ichinzi nemukwasha yaainge akabata. No one even knew kuti ndo zvatainge takaronga izvi ini nabosi wangu. Saka pakuzononyorwa kwelisti, kana hama dzemurume dzakatongoshamisika kuti isu tinoziva kuti panoroorwa mwana amai ndo vanenge vachitonzwira mukwasha wavo tsitsi, asi nekuti ndainge ndichiziva kuti homwe yemukwasha yainge yakadzika sei, ndakanyora uye zvekare ndichibatsirana nemurume nehama dzemurume wangu ndichisa maprize andaitoziva kutoti mari yacho yaizosvika 20 kudaridzira 20,000 US. Mwana wangu akaroorwa mune zvakanaka nemurume wangu, tikatora imwe mari tikavaka musha uye zvekare tikatenga stendi muHarare. Mwana wangu akatochata, asi ndikangoti 3 days before zuva remuchato ndakazotorwa nabosi vangu tikaenda kuruwa tikanosangana neimwe n'anga. Mukoma n'anga iyi yainge yakatotimirira. Takazonzi tinge tichipfugama, ndikabatiswa hari. Handizivi kuti muhari imomo mainge muinei. Ndakangonzi inwai amai, ndokubva ndanwa izvo zvainge zviri muhari muya. Saka ndakazoona gudo rakauya. Gudo iroro rikatanga kutaura nen'anga, asi richitaura raita sekunge munhu wekuMozambique. Vapedza kutaurirana ndoparakauya pandiri rikandipa mari, but yainge iri mari yekudhara. Ndikanzi ndinge ndichigamuchira mari iyoyo, zvikanzi ndo kutorodza kwandainge ndaita mwana wangu. Saka ndakarodza mwana wangu kumurume uyu, even though ndainge ndichizviziva kuti mwana wangu ainge aroorwa zvake nemurume wacho iyeye kuti ange achizongova mukadzi wechikwambo chake, nekuti bosi vangu vakazondiudza kuti zvikwambo zvavo zvavainge vainazvo zvavaishandisa mumabhizinesis avo, zvikwambo zvacho zvainge zvakapanduka mushure mekunge vaputsa imwe mhiko, nekuti vainge vaina sisi vavo vamwe vavainge vakanzi havaifanira kuti vange vachizovabatsira. Saka sisi ava vakazotoita zvekuvavinga vari muchechi, ndokubva vachizonzwa vachinyara, vakabva vachizovatora vakavapa mari. Zvinhu zviya zvikabva zvachizotsamwa kuti ko wagomupirei mari, nekuti takakuudza kuti unofanira kumusiya achitambudzika nekuti ndisu tiri kukonzeresa nhamo yose iyo yaainayo. Ndakagamuchira mukoma ndikati it is okay. Ndikati kuna bosi vangu, munokwanisa henyu kuroora mwana wangu, kunyange muchiti achazopota achirara nezvinhu zvenyu. Iye ainge asingatozvizivi. Mwana wangu akazobatira pamoviri 4 years later, abatira pamoviri. Nhumbu iya haina kubva, ndokubva achizotobetserwa mwana wake. Akati ari mulabor, she died giving birth to twins. Haana kumbogara akaona vana vake. Then vana ava mukoma ndikabva ndachizovatora. Saka iyewo murume wake Tari akazoti aenda kuholiday, akashayika ari kuholiday, hanzi akafira muswimming pool, but akatondiudza kuti nguva yake yainge yakwana, because apo paakaromba akapiwa mazuva mashomanana ekurarama, but iye aifungidzira kuti achakwanisawo kuzowedzeredza makore sezvo ainge akavimbiswa nen'anga yacho kuti tichaita zvinoita kuti makore acho ange achizowanda, asi akazofira kuholiday, aenda kuvacation. Kubva ipapo kusvika pari nhasi hakuna kana munhu anotombozviziva kuti izvi ndo zvandakaita. Isikireti yangu iyo yandanga ndakachengetedza, ndingangoti kubva mugore iroro ra2008 kusvika pari nhasi. Mukoma, kana mukaposta mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi mukomana chi munenge mandishandisira mushonga. Hei, handina mushonga
mbovashandisira vahanzvadzi vedu, asi vati ndanzwa mwoyo wangu uchipisa uchiti ndinge ndichiuya kwamuri ndikuudzeiwo secret yangu. You are the first person to hear this story. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ininiwo ndiri mudzimai ende ndine chivi icho chandakaita. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreururawo. Vanzaiwo chiso changu. Ndakauyawo muHarare mushure mekunge ndamitisiwa nemurume wandainge ndichifambidzana naye, wandainge ndichisiwa kuti ainge aine mhuri yake, aitawo zvekudhiraivha mabhazi aiuya kwedu kumasvingo. Kwava kuuya kuno ndikatsvagirwawo imba, kwava kuzotengerwa imba muno muGlenora. Saka I have been a single mom because murume uyu akazoshayika zvake nechirwere chiya chakati netsei cheshura matongo. Makore acho iwawo mapiritsi ainge asati owanikwa. Iniwo ndakazotopona nekuda kwenyasha dzaMwari. Zvakazoitika mukoma zvakaitika muri mugore ra2011. Saka mwana wangu akaenda kuSouth Africa before mwana wemuvakidzani wangu asati aenda. Vamwe zvavo vainge vaine vana vavo vainge vaine musoro. Wangu mwana ari iye akatanga kuenda, haana kudzoka kana kutumidzira, ainge asingatumidziri. Mwana wemuvakidzani wangu uyo wandichati ticha akazoenda zvake kuSouth Africa, haana kana kumbotora nguva yakareba, kwava kudzoka kumusha. Akadzoka mukoma, ndikatoona muvakidzani wangu achifara zvisingaite. Apa mwana wemuvakidzani wangu ainge ari mudiki than wanguwo mwana. Saka akauya akabata brand new color TV, ma-TV aya ekudhara edumbu, amplifier yake, DVD player, zvekare nespika rake hombe rainge rakakura. Ndakatoperekedza amai vake tikanomugamuchira paroundabout, ndo paakaburukira zvake bhazi raainge akakwira ramunhenzva. Takadzoka tichifara, ndokubva vachizotanga kuridza maredhiyo avo vachidya vachipembera. Zvino muvakidzani wangu ainge oti kana ndikaendapo pamba pake airakidza kusafara, kunyange pandakazokumbira kuti vange vachizondipawo bhodhoro remafuta, sezvo mwana wacho ainge akauya nemagrosaries ainge akawanda ari makatoni. Akati ndichazokupai, kwava kundipimira mafuta mukapu yeti ndainge ndamukumbira kuti ange achindipa riri bhodhoro. Ndakatarisirawo kuti kana ndikazowana mari then ndobva ndachizovatengera bhodhoro ravo 2 liters, ndo yandainge ndichida, because ndainge ndakatarisira kuti panozoperawo mwedzi kana ndapiwawo mari nemalodgers angu ndobva ndachizovatengera mafuta avo. But vakaramba kundipa, vakangondipimira mafuta mukapu. Ndikati aiwa, vanoziva ndiMwari. Kuwo wangu mwana ainge achiita sekunge ainge akagadzirwa naamai guru vake, mudzimai wekutanga wemurume uyo akandimitisa. Akangokura achingoita zveurombe, asi pandakazomutendedza kuti ange achienda kuSouth Africa, this was after ndabva mukubetserwa nevamwe madzibaba vakanditi kana akaenda kuSouth Africa, mhepo dzose dzedzinza dzinomuteverera dzinokwanisa kubva dzachizosunungurwa nekuti anenge ava kure navo vakamugadzira. Akaenda mukoma, kwava kuregedza zvake kudzoka. Ndakarwadziwa nezvose izvo zvainge zvaitika, saka ticha uyu ndakazomuendera kun'anga. Ndakaenda kune imwe n'anga yandainge ndichiziva yemuMbare, uyo akazondipa mishonga zvekare neivhu rekumakuva. Ivhu iroro ndo randakanzi ndinopota ndichirikanga. Kana ndarikanga kudaro, ndobva ndachizotanga kudana ticha ndichitaura zvose zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari. Saka ivhu iroro kana ndarikanga kudaro, ndaikurura bhutsu dzangu ndobva ndachizotanga kukwiza ivhu iroro pasi petsoka dzangu, ndobva ndabuda ndotanga kutenderera Glenora yose. Dzimwe nguva ndakapfeka mapatapata, asi ndaiti kana ndikazviita huri usiku ndaifanira kufamba ndisina kupfeka bhutsu. Saka ndichifamba ndinenge ndichiti, ticha, uri kuona here kufamba kwandiri kuita ndichingodzungaira nenyika yose?
kana wava kuSouth Africa ndo zvandinoda kuti unge uchizoita. Uchava munhu wekuti unenge uchingofamba uchingodzungaira mabasa uchimawana, asi kana washanda uchange uchizodzingwa pabasa ipapo. Mweya wenhamo ticha ngaunge uchizokutevera kweupenyu hwako hwose. Nanhasi uno ndo zvandinoita. Ndinoti kana ndikaona sekunge anenge ava kuda kuuya kumba kana kuti ava kubatwa nemweya wekuti anga achidzoka kumba, ndinobva ndachizotora zvekare ivhu riya iro randachengeta kubva ipapo pandakazviita mugore ra2011, nekuti ndakapiwa rakawanda, ende pandinorikanga ivhu iroro handikangi rakawanda kwete, ndinongokanga shoma ndobva ndarizora pasi petsoka dzangu ndobva ndatanga kufamba. Akadzokera zvake kuSouth Africa. I still remember kuti mainge muri muna January. Ndaitopota ndichitomubvunza kuti saka unodzokera riniko nhai ticha, ndichitira kuti kana ava muroad achidzokera kuSouth Africa ndinge ndichizoramba ndichingomugadzira zvekare nekumudira mamhepo. Akazondiudza kuti ainge achida kusimuka uri musi wa5 January, akatoti mama ndofanira kuti ndinge ndichikasika kudzokera kuSouth Africa. I think ndinosimuka musi wa5 January because tinoyambuka nemuna Limpopo. Ainge asina passport. Ndikati musi wa5 January. Saka akazosimuka uri musi wa6 January because ndakaenda kumba kweng'anga iya ndikasvika vasiko vakanditi vachaita mhiko dzekuti asakwanisa kusimuka musi wa5. Akazosimuka musi wa6. Pavakadzoka ndakatonhorarako kumba kwacho ikoko. Hakuna kurarwa mukoma. Mangwana acho makuseni pandakazodzoka kumba ndainge ndisingakwanisi kana kusvinura nehope because vakangonditi unotorara wakatosvinura wakabata tsvimbo yangu iyi kuitira kuti ange achikwanisa kutevererwa nemhepo. Iye ari munzira achienda kuSouth Africa mukoma usiku hwacho ihwohwo, iniwo ndakarara ndakabatiswa tsvimbo yasekuru. Ndaiti kana ndikada kubatwa nehope vobva vanditi muzukuru muka obute iri, vobva vandisvutisa bute zvekuti ndainyatsokunzwa kuti dha richinonondirova nechekugotsi, hope dzose dzobva dzapera. Then akazoti asvikako kuSouth Africa kwake ikoko akatanga kushanda, kwava kuzokanganwa amai vake vainge vachimbondivhairira nezvemagrosaries zvavo. Ndakatoseka hangu ndichiti mai munombozviziva here kuti pazvichapera zvemagrosari izvi hakuna kana mari inouya. Vaigara vachingodada kani vachiti kana kwamunhenzva ndava kuzivikanwa ini nekuti mwana wangu unotumira, ende aitumira mukoma. Aikwanisa kuti pamwedzi aitumira kana 2 times vachienda vachingonotora magrosaries paroundabout apa. Mashure kwose uko ndaike ndisitomborina kana basa nazvo, asi vakazondivhairira. Saka mukoma ndakamugadzira. Nazvino ndinogara ndichingokanda mishonga mujiraho mavo. Pose pandinonzwa mweya wangu uchiti ticha ava kufunga zvekudzoka, ndinobva ndachizokanda mishonga muyadhi mavo, kana kutoenda ndichingonoita hangu navo nyaya ndakabata mishonga yangu ndobva ndangoikanda. Haisi mishonga yekuti unotoona kutoti mushonga, kanokwanisa kungova kari kamidzi kanenge kari kadiki diki kandinongokanda kana pagedhi kana kuti muyadhi mavo kana kuti ivhu randinongomwaya zvokuti hakuna kana munhu anombozviona kuti pano patoitwa zvechivanhu. Saka ndakangonzwawo nevamwewo vakazoenda kuSouth Africa vachiti ticharava rombe rekupedzisira. Basa nderekuti anenge achingonwa doro, uye zvekare hanzi ari kugara neimwe chembere yeko kuSouth Africa. Vachitaura vainge vachitoti mukadzi wacho uyo waakazowana kuSouth Africa ari weko muSouth African hanzi atori kuma50 something years. Apa ticha mwana mudiki zvake I think anenge ane 36 because wangu mwana ane 35. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa ndo anonzi mahwani chaiwo. Saka vamwe vanhu vaya vekuti anenge achingorarama life yekuti inenge isinganzwisisiki muno muSouth Africa. Upenyu hwake hwakangomira panzvimbo 1, zvimwe kuda anenge akatogadzirwa. Hanzi zvaitongondibhohwa
kuti ticha uyu aitumidzira amai vake kana 2 times magroceries vachienda kunotora magroceries kwamunhendzva each and every month vaenda kunotora kana ka2 pamwedzi. Hanzi vaidada, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mama ava, so that vange vachisunungura ticha uyo ari kunzi ava nemakore ari mujoni. Ivo mhiko dzavo ndedzekuti as long as wavowo mwana achiita zvechirombe mujoni, vanodawo kuti mwana wemuvakidzani wavo ange achifanana nemwana wavo. Pakaipa.